Nyayam Zema cooperatives. Nyayam Zekuti tinoona vamwachiri kumanya vachiti bvai pano ima hamuna kubhadhara. Aiwa Land Baron hatidi kuti ugare muchikurupi. Mirai tsika iyo. Imi kana maiona zvakadaro endai ku police station muno mangara. Ima purisa batai. Dinu zvakadaro zvinofanirwa kumira kuna hamuna ane land. Land belongs to government of Zimbabwe. Saka, nyayai atidi kuti tinesane, tinoda kuti tose se muri ya Zimbabwe. Ngati vei, tinopabati sisa tipanzwi sise ipapo. Momira unubu wakadaro, isu ipapa pati zeita nyasha tinesa mjeri. Saka kuma cooperatives uko takuyambirai ngati itei zvinhu zviri pamutemo.